baba Shero vari kubohwa chaizvo zvekutobohwa chaizvo ndakanzwa masongo awati abuda sofa 2 ari kubohwa chaizvo. I think ya time yekuti baba Shero vachisiye kuimba vanhu votomborova vachiborodho. Next time paunoti borodho bili wako ndayo strong borodho Borodho. Borodho. But inini yangu manje kuti baba Shero ngwachimire kuimba ndika zvamamuchita mashure izvi zvekuimba izvi hazvina kuipa zvamamuchiimba kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka nzimbe aibvira kumusoro ichinaka inotobvira kumusoro but munozaroti tena panza aiwa zvakachena zviitikumuza music yavaimba kudhara ainambochata nzimbe inotobvira kumusoro ichinaka kuti mwari anozviziva kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka ndiye akatoisika ichibvira kumusoro ichinaka saka hazina kushata Zimbabweans and everybody else is watching us. It is the podcast Padari, and we're back again. Ninyaya dzinenge dzichiitika all through the week, and zvese zvachiitika all through the month as well. We'll just be giving you a postmortem of nyaya dzaitika tichidzizeya panapa Padari. Your favorite podcasters, your favorite bloggers, vloggers, and your favorite social media personalities. And as you know me, my name is Popsy, and ndinofarira zvekupopa nhasi tinenge tichipopa nyaya dzenyu. Saka so to just introduce the cast to you, I am with DJ Sparks, who's on my far left there, as well as Kundaichi Tima, and on my far right there's Zigo there and Uncle Center. Togo Kuchingamzai, guys, welcome to the Padari Podcast Show. Okay, I know, right? If you have been watching our previous episodes, you know it's no more it's studio, but Nas Chipa Rabbit Hole and Nas Chipa Rabbit Hole, and we're going to be enjoying outside. Nas, we are coming into the outside, into the outdoors, per Rabbit Hole, and thanks a lot to the Rabbit Hole crew for inviting us. But anyway, we'll just start with what just recently happened, guys. The show at Alex Sports Club, that is Baba Shero's album launch. I'm not going to say much. I'll leave you to say much for me because it was how did you view it? How do you think? What do you think about Baba Shero's performance and but amana inini hangu ndinoti indongoti Baba Shero ndi baba wedu. Baba wenyu yonani? Inini ne muri yangu. To that opinion. Right. Yes, sure. Right. Not praising. Praise and worship. What is one kuchika kupa an honest opinion? The truth is inini ndirifanira Baba Shero. Alright, wakateerera masong. Ndakateerera. Wakateerera ipi acho? Ansandateerera hangu ese mazita awo ansandanyatsiziva futi so. But the album was good. Semuna anoafarira. Of course, nangu I still have the idea yekuti devairwa imwe yekunana madhezana 2007 8 that type and that kind of osungura it was like maalbum iwayo anonyanyonakira more than echimanje sikaona echimanje achanyatsonakidza pamwe kuevolve as a musician maybe or something like that. Alright, inini kuona kwangu inini panyaya yese yezvikuitika naBaba Shero. Baba Shero chandakaona chakanaka pavari so far ndechekuti wakakwanisa kukopera wenge D kuti masongo anobuda 1-1 than zvaingomaita kudhara umati zho achibohwa futi. So now Baba Shero vari kubohwa chaizvo zvekutobohwa chaizvo ndakanzwa masongo awati abuda sofa 2 ari kubohwa chaizvo. I think ya time yekuti Baba Shero vachisiye kuimba ovhura studio otanga kupromota awochi youths ari kuuya. Ozati last time ndakashora Zigo achiti Makungwazi ari better than Baba Shero, but after album rabuda Makungwazi ari better than Baba Shero. Zigo ndaiti Makungwazi ari better than Mwana kuti izvo zviri wrong kuti Makungwazi ari better than Baba Shero. According to music
aiwa you can't say that you can't say that unozatika ndo panonyanya yekuti unozati baba Shero vaive vakatanga music kuma80s you can't say kuti Makungwazi akatanga last week music yawe kuma80s tutai akabuda musuku kana ukataura kuti zveizvezvi kwete kuti ari better musically ukadaro manje ayo azviti baba Shero zvakaitika ka wazomubvunzwa wa Popsen ndokubvunza zvakaitika yanga iri successful wakauya music yakubo I think muZimbabwe munomuka tasupose kuti atichitopa kana kuti zvati munhu kana achingaburitsa mabhom akadaiwo akazoburitsa nobho atomuti ho zvagumire papo why muchidaro topesa takuchema data redu manje aya onai manje inini ndine chichemo wana zvakufanira chichinyowani chakaona miraone zvakufanira kuti uyo he is a blogger nditi anorelease ma videos almost every day are you telling me kuti every video ranoburitsa hitiyo ayo baba Shero wane nguwa asingaburitse mayo aiwa ona zvinoitika chinoitika njeti kana achiburitsa music anditi munhu wekuti hapana munhu anomboenda mustudio kunoronga kuti da unoburitsa chinhu chakadhakwa asi achabuda chakadhakwa toti chakadhakwa achi chakadhakwa according to you pana ati abuda so far ndimbopindawo gentleman I think kwa baba Shero vanhu vakaenda vane ma high expectations vanhu vakanga vakatasira ana charakupa denga tenda that kind of music of which tofana kuti tinzwisise kuti baba Shero vari kukurawo anditi is different zvavakanga vari 20 years ago vachirwa mahits zvinhu zviri kuchinja plus remember kuti generation yavari kudi yavakuridzira zvasiyana negeneration iyaye generation yavari kuridzira ozvinezvika vapana vakutongoendawo but isusu pamwe age yedu ndisu vekupesira kunatsowaziva of which vanhu vanoita kuti chinhu chiputike zvakanyanyisa vapana vechidiki muriona vandoreva so tofanira kunzwisisa kuti vapanawo vechidiki kwane music iriko tisada kunyanyo kufunga kuti vanenge vakakundikana stereki vari kutadzawo kuita cope-up nezviripo ozvinezvi but yairipo ndoti baba Shero vakachinjinyowani chavakaimba zvacho zvotobhuwa kudarika mundigumbuke yakudhara so iwewo it's a nice way yaungotaura kuti baba Shero wapera baba Shero waita se wapera ilegend atirambe fact kuti legend but baba Shero music yawo ndanzwa so far too haisi kunakidza iwe chaona kana iwe uchiteerera lesi for example uteerera tomboti Blink 4 anditi it's very normal kuti usanakidzwa nababa Shero and it's very normal hatimbokurambidze kuti usabhoikana nawo baba Shero ilegend but awapera music yawo haisi kunakidza haisi kunakidza iwewe zvinoda kutaura anozutaura ndakamirira vanhu manje kana wakuzoti vapera ngavachisa music unenge wakubvaiza opinion yake ngawachitosane vakewo baba Shero wapere aiwa kupera vakapera according to him but kuti ngavasiye music wozikona kana munhu akanzi akura azoti afanira kuregedza music we've got a lot of musicians wekuti vakura but vanongoredza music handiti zvinotaura nauyu ndezvongotika baba Shero vane bhara vakasveta so vakaenda papik izvo zvavasisiri pachi papik iyo but zvinoitika musically manje so iwo uri kuneyere kuti for example Wingy D masongs ari kuimba izvezvi ari kungoramba achingopfuura zvaaimboita mashure Wingy D mudara iwo unozviziva Wingy D you have to use statistics mukaenda even kushow yaWingy D masong aWingy D amuri kujamba ndo masong epanga ari papik emazuva ano anditi they are not trending the charts they are not even iwewe unoita sing along here mazuva ano andibona saka can we say kuti saka ngaachiregedza kuimba aiwa uyu opinion yawo yekuregedza Wingy D manje achitori pari bo man but baba Shero anenge wana maalbum akutosvika kuma 3-4 asina chaizvo zvandiri kunyatsoona picture kwairi kuenda baba Shero plus wakura vakava successful because inini what I just think baba Shero zveko zvinoka is one of the most successful musicians right it's not like that's like zviri kuvaidaruka inyaya yetime yavanga vari muindustry baba Shero akaenda obviously pana baba Shero tikati is one of the successful musicians muindustry tisade kuita chivacompare nevamwe vari kusimuka nana Makungwazi because why because ana Makungwazi vachiri kutotanga keriyavachirikuisa base rawo urikuwa ndichitori foundation yavari kuleya of which baba Shero vakatorufa kare whatever zvavakuitawo zvinezvika
zvangovawo Ama zvekuti friendly. hangova ma-friendly matches. I want to talk about nyaya genre yavanoimba. Vanoimba sungura music handiti. Sungura music at its best time, the battle between him and Tongai Moyo. Chichi anonzani his predecessor, Madzbaba, you know, Nicholas Zakaria. At that time, there were a lot of people that were pushing the Sungura, just like urban grooves and it. Kuti at a time, Pampani Nguva Guti, genre right to fire, restore. But I like to believe music, you know, Daro, you know, there are times and times Guti genre no Moitongera perao and it. Not necessarily an individual. Exactly. Was even Mark Ngwazi watch and it. Agaburita music actually. You know, Chendo, Hayo, could the little people that still want to listen to Sungura. But Sungura is not really, to say the truth. Yeah, that's I just papi. Music yamangwazi inotrade ama-segments. Not music. You know, tuma words, you know. because of my lyrics. But remember, there are times whereby even kuborodo chako you'd go ku Mecca. Kotoridzwa inonzi chitererai pangweswa katererai vana vangu kake vanhu votomborova chiborodo. But tamunguva iri different. We now have amapiano, we now have Zim hip hop, which is really thriving. We now have Zim danso zvairi kutonga kudzikira, but iriko and everything. So I like to believe every music has its own time. But kuti titi kana genre rapera munhu apera. Exactly. Next time paunoti borodil bili wako ndawe strong borodil Barata. That's a light. But inini yangu man kuti baba Shero ngwachimire kuimba ndika kuti nekuti zvoni zveniraura dzako andichipa nekuti iyo music yacho yavakatoimba ndakateerera ini haisisina kadhata, haisina chinjinyowani, haisina zvinhu zvinonakidza zvoti ngataro. Asi kana muda kuti tedu hero worship panapa tongoti haisi hero worship chibaba. But according nemanzwi yandakaita inini, I think baba Shero kavakava successful kumusic. Iyo pavakatanga kuimba makapa opinion kuti vatange. So why do you want to end career yamusinatange? Isusu tongotara but doesn't mean kuti ngavashitomire. Isu nongotaura then wazodecide kuti nemizvikuita music yangu ndochimire Ona Sparks usave bati ndavamire kuimba. Pama album normally it's either a hit or a miss. But vana mamisa plus wona zvinoitika kaSparks ipapo I think ndataura musicians akawanda kana vachitopinda mustudio vachirekodha vanenge ivo kwavari ndosamuchinzwa kuti hanzi vakatombohanzi kushata kana napitapi vachadudzira so inzwazve but hazvifane kupedza hazvive kuti ngavamire kurisa maalbum then waperforma zvavo masongo avai kudhara aya because masongo avai kudhara wakuchinja apa paSparks wambotaura kuti ngavachimira. Alright guys. That's good. Tanzwa Sparks ari kuti ngavachitombomira, but we also love the fact that he is also incorporating vana vavo isao vanenge varipo vachitowo zvavo vari kuva encouragewo vachivaendosa. Iwo mavhidhiyo akakamira kutrenda ubva wamira YouTube. Ndofuna kusvika pakuti hazvichaite. From one album launch to another, let's talk about Baba Harare's album launch. Kune vanga variko zvaiitika, the change in genre and the switch in career and character as well. Zviri kufamba here, zviri kunyatsoita sei kuna Baba Harare. Ndiana nanga ariko. Vanga ariko, DJ Sparks was there, Uncle Saint was there. Ini maona ndakaita nezuro. Baba Harare is now a new creation. Haatove muchisvarwa chitsva chaicho. Zveserious kuti zvaizo taifungidzira zvekuti tingachiti zvoni adakumbopusha album ozvita sei. Because ane mamwe mashoko akataura ndakaona kuti no aya mashoko akumeka sense. Achiti guys, do you know nemapushira ndakaita ajit? Ndingangoye ndichiti ndasiya JIT. Pana paine zvinhu zvichiitika muupenyu zvoita kuti ndizosvika pakutora that decision yekusiya JIT, yekukanzela madeals anga ndichiita. Ndotodawo mari ende JIT ndaitoida, but nyaya inenge iripo ndeyekuti ndakaona kuti no zvese zvina maturo ngendichiite it makes sense. Yeah, so inino ndoda ngokomenta hangu paperformance. Anditi I used to go kumashows avo prior to gospel. Yes. So GT chiripo yave GT gospel light kave ka GT light. Why ndiri kudaro kapi ini ndakanzwa GT chidzoka pa 2 songs avaka Sukai moyo wangu, Sukai moyo neinonzi famba ineni
famba in something like that inofamba ineni ngoma dzezvigure ndakaita sendakadzinzwira kure handiti aiwa ndinoda kutaurawo chokwadi of which kwandiri I think it was a good thing. Why? Because zvafanira kuti gospel inorohwa pamwe pachona nesungura, gospel inorohwa nerumba, gospel inorohwa netumbira. So kuti jiti achaideka, jiti is our that's our music. So in order for us to understand his preaching, sometimes to jiti light tunototwida murona bandro and toys what it's a transition yachona yakatiomei but I think he's doing well, especially pa uchinja ndakaona a difference ezvataona na DJ Sparks ndakaona a different Baba Harare. Alright. Yeah, even the way ntakazo mbotaura naye after show that guy anogona ini kumberi ndiri kufunga kuti achatozouya achitaura dzimwe nyaya pane zvaakaona zvaachiri kutotya kutotaura. Why? Because vanhu vanojaja. Unozva kuti mazimbabwenzi izvozvi munhu akangoya achiti wakumana Jesu asangana neni ukada kutaura kuti asangana newe sei, people can judge you. But that guy I'm pretty sure kuti something happened. But tiri papo I think his wife anditi his wife contributed. That lady ndakamutarisa I think she's prayerful. Alright. Yeah, anogona aritori munhu anonamata iwe usati Baba Harare wakuimba ukanzwa munhu akuimba achiita mazwi sekunyorwa kwakaitwa mubhaibheri haati muponesi, anoti muponisi. Unatsoona kuti muchinda ane kupona manzi mukati make mune zvine zvichiitika. Banodatika inini kana madaro kana inini mwoyo wangu unosununguka. Ini ndotika kutendeuka ndakuve kwechokwadi, not kutendeuka kwekuti vanhu tione TV. My life is a TV. My life is a testimony. Kana akatendeuka pamwoyo chaipo chaipo, we thank God. We cannot tell him hatikwanise kumuudzira. Asi inini pfungwa yangu ingori pakuti ndatisafunge kuti music yaimbwa naBaba Harare kudhara yanga yakashata kana kuti changa chiri chivi. Thank you for that. Mistake iyoyo vazhinji vanoiita. That was entertainment. Exactly. Maona there was nothing wrong Jai. Yeah, but when I entertainment hapana kana chakaipa pa music song yakaimba achituka Mwari, hapana kana blasphemy pa music yake. Music yake his music was correct. Yanga iri correct. Thank you. Aiwa isusu hatisi kuti music yake yekare yakanga iri wrong, but muri kuziva kuti pane mamwe malevels Baba Harare vamaiziva vekumashure chiri regerai kufunga ivava chava chitsikwa chitsva chatiri kuona ichi, nekuti kana Baba Harare vari kutoti music yemashure vavada kusiya zvese zvandaita zvanhu zvakaipa kudhara. First thing tanga nekudeleta masong ese ari paYouTube channel ndo first test yacho. But munoziva here kuti zvinhu zvinoitika step by step kutendeuka. Unoziva here kuti chinhu chinoitika is something chekuti haungoerekane wangorova U10 ndo patiri kuti yekumashure yacho haina kumboipa. Ini dai zvainzi inini ndandiri nemufundisi ari kubatsira Baba Harare murwendo rwawo rwekunamata. First thing ndaitaudza kuti zvamamuchita mumashure izvi zvekuimba izvi hazvina kuipa. Zvamamuchiimba kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka, nzimbe haibviri kumusoro ichinaka, inotobvira kumusoro. But munoziva kuti gentlemen, Baba Harare ndoda kuti ndimbokubatsirai semunhu anombotaura nawo handiti. Baba Harare hakusi kuti pane mufundisi akamuudzira according to him, right? And whatever zviri kuitika, Baba Harare ndakanzwa DJ Ola akatotaura zvikanzi ndiye akatondivinga akati ndoda kuzokuonai ndachisikwa chitsva ndatendeuka handiti ndakuda kuita zvekunamata. Baba Harare pawakaita chisikwa chitsva vakada kuona Ola, right? I think yanyaya platform ya Ola. Yes. So listen, onaka Zigo chimboteerera kana wachisikwa chitsva kaunotanga neutsvago ningi aiwa hatisi kuti maybe no process emfundisi kamaita, but inini ndikuona sekuti zvekutaura naZigo ndika zviri right pakuti
iwewe uri father wababa Harara ndika unogona kuzomuudza because kwachinge watendeuka unogona kupfuurira wakufunga kuti maybe kana kuti putseke kwakashata here kana kuti kungoyo kwakashata so father ndika waigona kuzovaudzawo kuti baba zvamaita izvi hazvina kuipa mugona kuzungu amba yenyu muchiita 1 2 3 4 5 hazvinamboyanyoshata stereki because hamusi kutuka Bible akati arohwa akasangana naye handitika akatotanga kutoendawo kune vanhu vanga vatori muchiraundi kwakutanga kutsanangurira zvofamba sei ipapo ndo pane issue iye anogona anga akapenyerwa naMwari akaita meno encounter yakaita which is good but ndo pandaizoti nini vanhu vari kudhila naye vari kumuudzira because chinoendeka njeti sezvakaita kana ari sababara whatever happened to him handiti he had to get kune the Christian community handitika kuti vatange kuchimuratidzawo gwara kumudzidzisa chikristu saka muri kuti zvakaipa here kuti munhu ouya handiti conviction ka inoitika it's a personal thing remember handiti munhu akauya kwauri iwewe handiti okudza kuti wakumana zvakati nezvakati handichaite ndauya chindifudzai handiti zvorere kuti mamudzi ona mudara zvinoitika mira uone because baba akatoenda ega neconviction yake nezvaakasangana nazo conviction is right the Bible says you are chisikwa chitsva handiti unenge watwa sort of born again uri mwana mudiki kazhinji kacho paunototanga ipapo uchiri mwana mudiki wakuda kutanga kupiwa Bible rinotara tinopiwa mukaka handitika milk wozopedzisira wakupiwa mabhonzo anoona saka ndiri kuti ari kutanga kumuyamwisa achimupa mukaka ndiye munhu akutanga kumupa zvimwe zvinhu zvisiri izvo asi kuti akapiwa zvinhu zvisiri izvo zvakanyanyisa zvinogona kuitika ari kumupa zvinhu zve-A-level unoona funga kuti wakatendeuka ndika munhu isakukumbira kumupa handikuona oona kuti wakatendeuka iwe utofunga kuti munhu anguri ndipovha watoti ndipo saka unongoda munhu anoziva bhaibheri kuti chii panyaya dzekubatsira idzi ndo panotaura nebhaibheri kuti for they have a zeal but without knowledge exactly my point isuti akumupa knowledge zvawanga uchita mashure zvafanira kuti Peter akadzikisirwa zvikafu netende chiyanditi akati Mwari handizvi inoita zvina kuchena panzi aiwa zvakachena zviitikumuudza kuti music yavaimba kudhara ainamboshata nzimbe inotobvira kumusoro chase ichinaka kuti Mwari anozviziva kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka ndiye akatoisika ichibvira kumusoro ichinaka saka hazina kushata pamarilispepe ngosenzo mamwewo generator makamboona video ya generator paita mswa mazakwatira akasikwa nani takasikwa naMwarimashandisiro acho asiriwo ndomurobvunza pachivanhu chedu chaicho isusu pachivanhu chedu tisunza mazakwatira wakazvatorapata hazvo ona madam chiti mazakwatira zunza mazakwatira imakomana musada chinhu chese mazakwatira babara tanzwisisa you know what when it comes to change change inongonetsa change is never good it's never easy kuti tinzwisise kuti change iri kufamba ichienda kupi pakatimbovapa imukana tozoona kuti vari kuenda nekupi paritonetsa ipapo bositotanza nekusiya ma50 cents mashopu so moving on to Master Edge, yeah? Master Edge is said to be the king of the Zimdanso. He's at the top of the throne right now. Man of the moment. Arikushanda arikuita so arikuita say. Izvezvi so far kati pamwe masong manyowana asati aenda kuDubai apa. Akanoita show yake kuDubai akanopisa. Are we in agreement that Master Edge duo chibaba cheZimdanso and arikuchipusha mkomana? No. Master Edge asi chibaba cheZimdanso asitombori even mutop 10 yezvibaba zvezimdanso ndiana atongori man of the moment ari kupisa upcoming ari kupisa zvamanje manje upcoming seko iye Master Edge akatanga ndiri kumbombopinda pana Master Edge handiti man of the moment izvozvo hatigone kubvisa ndozvezvaikozinezvo remember kuti muZimbabwe mune chirwere chakadaiwo muZimbabwe chiri kupisa this week hatifunge kuti ndo chinozopisa next week ndo live achisi uriona toda kukudzai wakomana oli 10 ka
ndaifunga kuti hakuna umwe munhu anomubvisa pachigaro pasina nguva ngani takazoona Master kutodi but Holy 10 aitodi so uri kuona kuti man of the moment tikada kumupa bhachi rekuti ndiye icho chibaba cheZim Danso tinoita bhachi rinorema zvari kupisa chinozonzi baba chinozonzi baba honai winki ari kunzi baba nenyaya yekuti mufambo waafamba so jeni yake kumberi kwake ichiri yakareba zvanhasi ari kupisa but that doesn't mean kuti next month anenge achipisa azvireva kuti December tichatamba mangoma ake gentlemen munhu ane achitodi kushanda ari kushanda handiti but man of the moment ndakaona pamasongo akaburitsa ndika ndofarira hangu wane ngati wewe shende iyo yakaipa asi mavhidhiyo acho ari on point iwayo aiziva but mamwe masongo acho 2 mamwe acho aya Master Achan's Ari man of the moment, but he's not the king of dance song. Yeah, he's not. That's yet. what we agree on. Okay, fine. Aiwa, kana totogona utangidza kana he's not the king. King Dan. The King 98. King Dan. Ayo wane akona na King 98. Unprotected. King ndiwa wingi baba yedu ndiwingi asi Master H ake akatobreaka level yekuitwa upcoming ato mu mainstream ato munhu akatozviona atinoti yo ayo atisi kuramba isi tiri kuti is the man of the moment varume kusatambe nonzi man of the moment upcoming akatobreaka izvo zvakabata but king kuva king haasati akazvichiitika chete vanhu esa rotochema nenyaya ndonyaya ndinoziva king topa Silent Killer. And I give a sword to Silent Killer for Kuzim Danso. Why? Effortlessly, he just gets on top of the charts. Even Yango Kasana about top of the charts, he becomes the talk of the town. This is one wanga wachimba ichi musharudzi iko. Masong yekuti promote munomzere manager wangu. Amwera anongozviitira zvongozvita zvega akuna masocial media account ari dedicated kugadzira kuti toda kugadzira ma challenge angwere chakongomira mu studio yobva ngoti no one are more and then nobody say that is a king munguzvibara umambo nini making apa king chimira but king ndiani ndakudza tawingi dio pane inzwa pa king gentleman pa ndepe munhu mamwe ma legends indo kwanza ngomtize dance legend ngwere kwete king gentleman so what happens to Soldier Love what happens to Freeman not legends akawanda but king you one ndapeza takusatara munyaya dzemusic mnyazoziva zvemusic alright andokumurobota unoziva zvemusic it's not like my legend achananga ari limited edition ka unonzi tiri kuda 5 my legends obva akwana ndo zvandiri kureva ndo zvandiri kureva but vakomana vari kungoti legend rawe one onanga Soldier Love is a legend inyaya yemafarira ma legend anonzi Freeman is a legend. Vabatsire Zigo. Winky D Killer is a legend. Vabatsire vakomana. Silent Killer. Nana Major is a legend in his own right. And it started as a lyrical genius. I know I'm not concerned. Silent Killer. In my books angu evanhu lyrically gifted. And vanogona kutamba nema lyrics acho ka nekupositiona mabars nema rhythm acho anditi. MuZimbabwe Silent Killer is in his class of his own. Yeah. Coach Baba manje. Apinde ka. Aiwa. Chibaba. Aiwa, anotoda kubalanza ma lyrics chete. Chibaba atori nawo vanotomutedzera na Luko. Ana Mbida D. Vanhu vaimba kunge Chibaba. Zigo, can I just say something? Kana takuisa. Ungagone kuti kugadzira lyrics kuti chi p ki ri. Zigo kana takuisa vanhu vanenge ana Silent Killer vafana kuti chipikiro ngo chao chinonoka chete kuti chipi janono sakambozvita iwewe uye achazozvita mana makutara mafesi enyu maybe ndo zvingori no I just feel like you know what ka when it comes to making someone or thinking of someone as a legend ka you're looking at them in the light of what they do and how they live and how they've impacted music anditi ini nangu zvokuti anzi vanhu vakarohwa nedombo vongonzwa kuti chipi kiri because zvinopindira nawo kurohwa nedombo ka zvobva zvaita makuti munhu yeti mupe ulegend ka asi maybe kana kuti pachipikira nika kana kuti pana mavedzi 2 ekuti chipiki
ndo manakidzwa akazvakanditei kuti chipiki iwe munhu anoti we don't give a dam, we don't give a river. Pane munhu wanga munhu akambozviita here? This is just bad. This is bad. We don't give a dam, don't give a river. Mazuva adarika pamashure apo kwakaita friends yenyaya yemachats akalika nditi. Machats akalika achitaura vakadzi vana papa vaitaura ne a very prominent person muno muZimbabwe. Tisingazive hedu how authentic the messages are kuti angari yechokwadi here kana kuti ndeyekunyepa. Vamwe vana papa vakatobuda vakati inini nekuoneswa kwandinoona zvandinoona handaimbotadza kuona zvinhu zvakadai zvichiitika, vakatozvidhifenda vakadhifenda madzimai avo. Imi semaonero enyu nemabudiro akaita nyaya idzi tiri papi nenyaya dzakalika dzichinzi allegedly machats ava Weekner? Anoziva chokwadi handiti vakadzi naWeekner wacho vari pachavo ana papa havazive. Zvekuti inini handingazidadzi kuona baba zvinoitika zvekusaona. Mukadzi anochekwa mudai anotochekwa wotadza kuzviona wotodzoka zvinoitika atochekwa. Saka nyaya yekuti mofunga kuti vakadzi vengango vaizonyengwerawo mani? handikuona manje muri kuona kuchika tisadai ana papa vanenge vachida kuchikidzira vanhu kuchikidzira vanhu lazikuona zvirika panyaya yekuona nditi hauoni zvese. Ukaona zvese waMwari manje unofanira une zvimwe zvaunopiwa Mwari pane zvaanokupa nezvimwe zvaasingakupa. Asi kuchita kwamaimfundisa wakuona zvese wakutoita Mwari because only God can see everything. Mwari anenge achitokuprotecta. Funga ukaona kuchita kwamaimfundisi. Imagine. Mufundisi munosvika pakupenga. Munopenga. Saka anoziva chokwadi ndiWeekner. Weekner ndiye anoziva kuti machats aya zvaakataura baibai kana chiri chokwadi ndicho chokwadi. Nemadzimai acho ndo anoziva kuti chokwadi kuti it's happened or it didn't. But pane word inotora pachirungu inonzi sacred cows. There are no sacred cows when it comes to cheating. Exactly. Animambona. Inini. Dana nemukadzi ndaikona kutodyirwa. Kudyirwa kunowanikwa abereki zvinozikana zvazvo zviriko. Munhu asinga munhu ari exempt from cheating. Ari exempted. Munhu asina mukadzi wacho. Akaita seni. Iwewe unochitwa. Iwewe unochitwa. Iwewe unochitwa. Iwewe unochita. Iwewe unochitwa. Atisukuti zviri kuitika. Tiri kuti why uri papa. Tiri kuti the potential yekuchitwa iripo. Zvinogona kusaitika. Mumwe munhu anogona kuva faithful. Ndosaka munozonzi you need to be faithful. Why should you be faithful about something that you don't need to be faithful about? It's because we know the potential iripo. One munhu asingachitwe ndini ngirinjeti. Taura zero but inini hangu maone anakangoita ndekuti kudzidza pazvose zvakaitika vaidza nezvechokwadi kana nezvekunyepa asi ndakangodzidza kuti vakadzi vanoda mari. But manje ona vakadzi vacho mari iripo wana mari. Aiwa. Mari rudziko. Vakasangana nemari vanoita. Vafanira kuti kuna chi. Vafanira tomboti for example mukadzi wangu kana akandira mbiri. Angosangana kumane mbiri kudarika inini anongomuda. But panyaya yemari pachipa mana alright angatsede. Uruona munoza anonzi Idi Amin. Idi Amin. Makaona that movie rakira Idi Amin. He had mukadzi. Mukadzi akachita nemwe munhu. Akachopwa. This was the most feared man in Uganda. Mukadzi akachita. So what about a mere prophet? Saka muchizonza shadha yachati munhu anogona kungoita anonzi mukadzi anoita yese. Iwo akwanise kucontrola relationship. You can do everything to show love. But you can't control. Why are we only limiting this conversation to women as if vakadzi ndiwe ganochita? Conversation. Anonzi mukadzi anochita. Was he not married? No, but was he not married when he was doing this with
don't be feminine. No, I'm not about being it. feminine about it, but I'm just saying let's put it to light and be honest about the fact that everybody cheats. Munhu wese anochita, but pane cheating iri acceptable. Pamachasa acho ese. Aiwa, pane cheating iri acceptable. varume vari polygamous by nature. As much as you are polygamous by nature, kuno muchato unoti haufaniri kuchita. Ukaita mukadzi wani ndiye wawa. Haufaniri kupinda muchato iwoyo. Manje kana wakapinda iwowo chidi, iwowo unochita. Tinokutora, we'll take you for every money that you have. Doma divorce amnozona munhu aperwa mari yese because you committed yourself and said kuti inini I want to be monogamous. Anditi. If you're saying kuti monogamy is an outdated concept, it doesn't work anditi. Unoda polygamy. Why commit to monogamy? Yeah, that's why it. even get into it? Vakadzi vanotirambidza. Vakadzi vanokurambidza ichi. Munorambidza ichi. Kune vakadzi hobo kudzoko vanofarira barika. Vokutoti anototi ndoda pana mai guru. Variko. Hobo. Ivo ana mai guru vacho ndoda mubetseri. Variko. Why don't you look for those women? Pops, kokana ndichida iwewe asi usingadi. Nyaya kuda. Tomorambana kazvongoinotsvaga anokuda inotsvaga anodozva ndinoda. Ine chida iwewe manje. Uri kudirei ini? Kuda kunoita kunzi chii. Aiwa. Cheating is for everybody. Everybody cheats. Because panochita mukadzi anochita nemurume. Murume anochita nemukadzi. Hapana pakambochita munhu nembwa. Munhu nembudzi. Hapana. Popsi timoterera. There is a way that things work in the real world. We cannot be intellectual about it. Otherwise, if we become intellectual about it, then we are ignorant. What are you saying? What I'm trying to say is the fact that we are now that ko week neo anga ine mukadzi ingwani vakabvunza kuti anonzani mai Chari or mai Branson vane varume one. It tells you kuti in the society. Why did Wicknell's wife go on social media and then say that I've been vindicated? Guys, let's not look at this because we want to paint a sheet pink or blue did it or make white. news? Guys. It did. It was trending. Do you know about it? It was trending. Vindication. Yes, it was trending. It was trending. It was trending. After the... Do whatever Pops. It was trending. Do whatever Pops. When men say cheating is only cheating when it is done by a woman. Munoita inonzi chi mingling. But point azikwa zvenzwere. Popsati zvoni atifani kutiza reality repaground. Izvo zvogona nge zviri right zvokutaura kutore ma facts and shit. But society inoti kudi tadzoka paground. Aiwa ka society ndiani? Society ndiwe. Ndisu. Ndisu tiri panapa, ndisu society. That's why we were trying to say kuti society is a bully. Ngatizvidhinote zvinhu izvozvo. Tizvidenounce. Handiti ndokuti tibu. But izvo zvakatinakira guys. Vangani varume vari vanochitwa nemadzimai avo vanochitwa asi havabude in the open kutaura kuti mukadzi wangu akandichita bcause vanotya ogara newe aiwa you understand achitoda munhu wake in this way varume vanochita vakadzi vanochita tese tinochita iwewe batwa uri married woman andiri uine chikomba then murume wako obatwa aine baby kwaanobatwa varume vangani vatinoona masocial media vachibhurwa vachirohwa chaizvo varume mira unzwa zvada. It's a controlled scenario. Iwe batwa nechikomba panapa murume wako obatwa aine musikana apa ora kana murume wako ndaakubate uine chikomba iwe asi uchitoziva kuti anoto iwewe wozomubata aine musikana uone situation iyo kana pakuitwa reaction nesociety iwewe society inogona kuuya kuzokubhura uchinzi tamubata aine chikomba panouya pakaitwa hondo handiti asi murume wako mubata ndamubata aine girlfriend anongoti zvagara zviriko yes because you accepted it yanguva yedu yekuti tikuitei kuti muaccepte zvavako because as much as muri kuzvitiza zviri kuitika ndachida kutotaura nyaya yekutoti Popsika pane zvimwe zvokuti ihondo dzakatotanga kare panguva yana Abraham chaicheka akatouyawo ndatofunga pawati Sera kwakatozoya Haga
naKetula akatoita mabhebi padeni. Ingori how the world is. Iwe Pops inzwanzi go and take a woman of allotry. Ibhayibheri. Pops indishana newe. Akanotora hure. Akariramba akazonodzokera futi hure. The way that it is. Iwe Pops indishana newe. Ukandoramba iwewe. Ndotongogamuchira ndosvigamuchira mumoyo mangu ka anditombono report. Bozi ndozati even vacho vari kupreacha kuti no to domestic violence. Vandoti ndichito report rangu kuti vantanga useko bhebi ramurowa. Asi iwewe ndikakurova vakomazosungwa. It's how the world is. Anona izvezvi uri kuona kuti izvezvika sazvautotaura zigo izvezvi kwete kuti kumbotsvaga kuti polisi iri kure. Izvezvi Pops akakurova tototi hazigo takutobataiwo zigo aiwo but izvezvi izvezvi ukangoti pana Pops siki yembama aunoshamisika unorohwa nevarume vese muri kuti zvakangodaroka but tiri kuti chiko society chii society is constantly changing guys. Culture is constantly mastatistics ari kuti kudini nyaya dzekuchita kwemadzimai rinotaura navanhu richinzi iri izwa riri it is what it is guys and vanhu aiwa as much as it is what it is how many stories are we seeing every day each and every day of women vari kubatwa vachichita imuchingozviramba kuchita kwakadzi akuite hakusi acceptable kuchita acceptable at some point because it's happening every day. Wona ipapa vakarambira mukadzi wavo saka muri kuvati kudi ipapa vakarambira mukadzi wavo kuti aiwa ini dai ndakazviona pamweya asi mukadzi wavo ndiyaikwaapapa vaitongoitawo mafanizi vaingoitira kuti vadii vagarisane namadhamu zvakanakamaybe nyaya dzesocial media asi hatisi sure izvi zvakaitika izvo sure bakana zvakaitika izvi zvechokwadi zvese zvakaitika izvo zvaapa panonga ari simba handi mukona ndimakutoa jajaka imimi weekend but pane zvokuti kana isusu varume tichitotaya unofanira kuti ndosikachonati bible rinoti zvakanaka haukwanisi kuita put away your wife except for reasons of what of fornication. Hapana paunombonzi murume wako you cannot put your husband except for reasons. Murume Corinthians 7 anoti kudi ndozvaitotaura zvatuta aiwa anotaura kuti murume mukadzi chete here Inoti you can put away your wife. You can put away your husband. You don't want to put away your husband. And the next Pops here inga the next story angaitori popo pavakadzi kuti hanzi why is cheating rampant now in women. Ungati sezvonzi kudhara mamusazoti vana mbuya vedu vaingochita asi ana sekuru vaisvika vachiimba amai vachauya chikomba chikutize kuti vakudzoka lazoona chauti kamazuva ano social media ayo iri kuwedzeredza wayo because chinoitika nchekuti it's easy kuti ungoti kamunhu kawaimbomhanya nako kuhigh school form 1 kaike wototi wadi chichichichi handiti vanhu vari kuti pane mamwe ari kunzi hanzi mauye kuti vanoungana ekuti vanhu vandakadzidza nawo muna 1991 titangoti uri kupi ashako wadi asamaza ndaikuda here gore riyeyo handiti then vanhu vakutoronga chi plus pane imwe iri kuitwa magetaway party ari kuitwa yekuti iwewe musikana wako anodedzwa nemafriends ake kuti tikuenda kuBnB kunechi iwo akwanisa kutera ikoko kana chichichi handiti ikoko aende kokoko mafriends ake anenge adedzawo niki ana niki ouya obva vasanganiswa obva wanzi ndatitofara ndatisei zvanhasi so the environment is now more conducive but ziko vasikuadvertisera Viceroy does not need advertising. Oh, speaking of advertising, Feli Nandi has opened her own restaurant. Nandi, like Kwateri. Chatiendesa rini kunodya sadza kwaNandi. Chatomukumbira Feli. Hello Feli. Toda kuya uzodya sadza kwako. I think I'll go there. Failure to respond to this podcast. Next podcast tichaura nezvako but zvakangonakira respond to comments anditi avamutarisi vakatipromisa couch redu anditi vakati tiwe store couch vakatipromisa mwene mwe couch rake mwene mwe anopwa mwene mwe couch rake zvangonzi atongobvunza podcast couch podcast mustudio but now one makauch amana kumbakoti ndokusina ini kwanga hakuna ndena ari kutora uri aiwa kundai hauite zvewe furniture iwe kai ndanditi zvefurniture also trending on social media kawas nyaya ya interview yazigwe naMendi Awe nenyaya ya Mendi Awe versus Jamal
and Nisha Tears. Munewo zvamuna pikawo from Abata mic. tozonyimwa couch. Ayo chekutanga ngatisati takomenta handiti. Vamutarisi handiti he is our elder brother pano. Handiti ndo chekutanga. Vamutarisi haisi disclaimer. Kungotaurawo. Vapanhava vavo. Chese tiri panapa handiti chinhu chatotogamuchira ende mukatoona vachitoti vada kutipa kauchika he is not saying that because of zvaticataura kana zvatinotaura handiti he knows very well this business show business iri vandorinzwisisa zoti whatever zvatichakomenta hazingatadzise kuti ndati kauchi riri kudi kauchi nyange rufana ngouya kuuya kwekauchi kana kusauya kwekauchi nyaya yanga itaura shamari vatichichaitika kuna iwe ndo wakaiinterviewa Mendi taura kurashigwa nyaya aiwa nyaya yaMendi hapana nyaya yaimbonyanyotyisa ingaripo ngoti Mendi wanted a platform to express what happened to her so fortunately enough indakangoika ndangobvunzawo question iyoyo kuti yo chicha hamusikuitawo collab here naNisha because Nisha is someone wekuti kuma upcoming or people who are really making a mark it would be good kuti abva ngobatana naMendi obva wasimuka vesichi pamwe chete little did I know kuti pane zvakatomboitika behind but what I could say from manzuro andakaita ndakaona kunge Jamal anika kusavabata musheka akaita se kavakaita maybe it was just the day or something like that but chaingodiwa ndo zvakazoitwa namutarisi kuti zvinowanika chichichi song yavo chaita se ichabuda and the end is now justified they are going to collaborate and both but of them next time panouya anonzi Jamal uyo handiti anofanira kusasaiza mamwe maartist you know zvafanira nesu kana tichishanda nevanhu toshanda nevanhu vakasiyana siyana treat everyone the same but unoona zviona pandoreva even akauya iwe kangani ndichiuya kumastudios enyu handiti aiwa but ukona Mendi yakanyanya akatomboitwa kuti tingabvita tokuti akatoitwa rafu ona zvinoitika but time iwo ayo akahakira kuti mubvunze akaitwa sei from interview makaita ndiyo atongoti kuti hanzi Jamal akanonoka kusvika pasi sakunonoka kusvika for an artist for you handiti kunonoka patime but maartist achitonzwa nyaya handozoti maproducer anozvi zvinoitika following mucomment section ndakaona kuti itori unanimous concern yekutoti maproducer anzi ndounhu haisi nyaya yekuti ndinabva tanzi nyowani tozviaccept here zvakaitwa naJamal tozviaccept here because ndounhu hwavo kana takuvapa bheji rekuti vanotodaro kati kukanganisa tisingavagadzirisi because ndo basa redu vanhu ngavangodzidza kuti kana tati ndakanzi ndinofana kuti artist chingoti majokes okona afana panapa isusu tete chingojoka tichiwanzira nemwe munhu munyowani akasvika pana kunafunga tiwirirane but majokes tinongoitika kubasa zvimwe zvinhu hasizvi zvekubva zvanzitika vadai team sei zvaitawa nemafanzi mucomment section kubva adhipisa kuita ayo plus mafanzi ndo vanhu acho kachendo ndo patoti payabeka you should be considerate that you should be considerate and empathy think before no but think before you talk you don't know me tangosangana panapa first thing wakutotodzwa ndakapusa kuti ayo mai manje iwe wamusingajamukira noti uri kungonditi mufana pese pese something like that ndozvimwechete but ukuona zigo afana zigo wakapusa afana zigo ndikuona zigo azoti mukoma wangu munonyanya nguyamo ndichimfana inyanyanisa then zigo ka obva atoti amboita interview naOla nokuti Sparks yake kuti mfana yana atomboifarira kana akasati apologize atichaite podcast tikuti vanhu ava vasati vainteracta ungosvika uchingothrowa tinoti mablows anonzi isu tinomati ma-undertones urungotokandira chidoblo utondisaiza kusaizaangani shamari kana uchida kuona kuti ndiudze kuti ndakapusa mudhara ini zvokuti ndakapusa nditode ndikuti ina ndikubva ndati zvone pakagonekwa nekuti pakakanganiswa but asikuti ndikabva ita big deal yekuti aichatoitoti yekuti hanzi maworks hatichatoite because zvaizvezvi zvandika Mendi akaita collab naNisha
anenge akatopinda saka unofanira saadvantage yaukuwane kuda kangonzwa ndiani anenge akapinda Sparks ndopa kuti kune chinhu chinonzi you should be considerate uchienda kuuniversity uchitanga 1-1 unodzidziswa inonzi communication studies communication studies inotaura kuti iyo space inini chitanga kusvikana naPopsy handirambe ndakangomuzembera padhuze chichichi handiti ndoda ndichilena kuti Popsy ari comfortable nespace ipi yakareba sei handitange nekuita majoke angu ese pana Popsy because majokes anomunakidza ndiapi mbijana manje ndikangosvika first day wobva watondipa rating kutonditi ayo wakapusa kuya dai ari iye ari ndikutorira ndobati kuti anonzi macommunication ndikuti nini pakakanganiswa ndika asi andikati aisi a big deal yekuti unozotoona iwo kuti collab unoda kubva watoda kutoziuti collab inoona kubenefita it's not a big deal to you because vanhu they've got the way yavano accommodate vanhu mulife mavo yakasiyana-siyana you get what I mean kune anotonzi ma-turn off kwauri munhu anotobvunza kuti what are your red flags uyotonzi what are your red flags mwe mukomana pakushare bill nemusikana anogona kuti this weekend share the bill mwe musikana anoti it's okay handidi chichi handiti but uyo atokudza kuti it's a what it's a red flag iwo abva kuti ndo zvinhu zvingabva zvatorambirwa muna nefuture yekuti maigona kuti wamarried mukatoita vana wakanaka nene nayo kuti akati share bill zvinongoitika ka1 kurestaurant saka ndobata kuti iwe be considerate of my feelings amend empathy is very important ndosoona tinashe akati akasvika akati sorry hako abva atipe explanation manje kuti maybe man was going through kana taingojoko zvake and hajamba zvinowanzoitika chichichichichi anoona saka man he is justified in doing that andiona ndosaka tinashe ari mutarisi saka aiwa ari yechi DJ aiwa uriona zvazvakanda ndizvozvozvo ndichipeta wangu ipapo in I think vamutarisi takudzoka futi kuna vamutarisi andini I think vamutarisi vakava mutarisi chaiye because mapedzero avakazoita nyaya yachona anoratidza maturity why because havana kuda kutsondora wavo havana kuda kutsondora uyu vakava but nyango rikasauya futi tinashe ndiye mutarisi Sparks ndiye DJ ande next saka apa tinenge tauda kuti tichisvika mvura yacheka handiti nyaya yekuti vibes cartel vakabuda muchiri vanhu vari kuchema kuti takapiwa vibes cartel the clone vibes cartel 2.0 vamwe vari kuti aiwa ari kurwara hanzi ane graves disease saka ndosaka kazvimba ndiye hake vibes but after 13-14 years ari muprison did you think kuti anga achabuda akafanana nezvaakaita paakapinda kana even marriage yaiche munhu akarorwa 14 years ago unosvika kangori kaslender no zvakazonyanya ndika pana vibes ka arisi kuti akabuda munhu obvious machanges anoitika but iwe ungabuda wakadai aiwa nyango zvakangwani mchero wakona zvakabuda kutakwa zvokudhakwa zvina basa kudai iwo katakwa iwo unoita machicken legs nditara mastands ndanga kutara stands aiwa ari kuti abody structure kudai wakamuoneresa upenyu boyzika upenyu iwo unopinda mujeri uchitange kundai wobuda uchitange Sparks kaka different amana environment yemjeri munonyatsoiziva aiwa mazvinongotika jeri rekustatesjeri rekujamaika plus zvinongotika ndechekuti wamana pa 14 years pana machanges anotongoitika plus kujeri even nyaya dzehealth dzikutaura zvinoitika upenyu zvinoitika 2 pane makore akawandisa ipapo 3 anga ari mujeri ndozviri kutaurwa kuti something is abnormal about his appearance it has to be abnormal kune vanhu vobva vanopinda mujeri vachibuda guys ana bhujo wakatoita 10 years wakabudataura kuti something is abnormal ndopari kunzi ari kurwara I think we should just accept kuti kana ari kurwara zvinowanika because chirwere chinodhila nemunhu in different ways tiri pana katiri pavo pane andapiwa naproducer panapa ange kanyowa kuti kuedite kuti sei amamagona kuiona vibes cartel angakatenda secolors achiti makasanombobata mangoma kwediti ndakachifambira chinhu ichocho ndakamhanya kupeni ndakati ndichingoona ndakatirega ndimhanye kupeji 1 chiko
But your common sense chachainga but colors ndia asala kabata chini. Wakumana colors tomurespecta zvemuno muZimbabwe. Musada kumuisa apa. Whosoever akaedita akaisa zita rakatera. This is nice, guys. For the recognition, guy. Sapanyaya yakatewa apa. Inda kutongofunga kuti vanhu makufana kutongotarisira ma-hit songs. But anobuda ere ma-hit songs. Voice rasiyana. Papa anobuda papa. Voice rasiyana. Papa anobuda. Arisina uchi. Ona anamubvira mbomira kuimba kari mjeri. Ari mjeri ngorowa mawesi. Ngorowa mawesi. Kana mashozi. Vaitongorowa. So ati ndokuzokuzorera kumashure togona kusanyanyisa kuzova nema high expectations. Sezvatakaita maimai pane show yababa vedu Baba Shero. Anditi why? Because pane makore akawanda, pane machanges akawanda, pane wapanawo vakawanda vadi. Plus Danzo yacho. Danzo nice again. Yakutodzoka. Danzo nice again. Because even Billboard chaiyo yakavabvisa ikaisa African. Kwani African Billboard chart hakusisina Jamaican reggae Billboard chart. But na baba katero inodzoka. Akonza pane song ndabuda Anzoni Freedom Street ma1. No, I just wish him a speedy recovery. First things first, ngambotanga aita right. One to make sure kuti anyatsoonekwa because Graves' disease is not a very easy disease to deal with. It's a very difficult disease. Ngambowana zvari kuda. Kuti vamusiya achibata mashampopo achimwa doro. Bebiri makarona bebiri angaratomwaka re. Akabva kuLondon. Akanza I left my job and I had to just come and be with vibes. And I'm very happy that abuda. Why do you go and visitor ba? I know more. Asi ndo bebiri 15. Ndo bebiri. Ndo bebiri nyowani. Iye ane mukadzi wake anonzi Shori. Sairi bebiri. Shoti vakaramba namujeri momo. Hapana zvakaitika na Shoti. Vibes akapenga. Aitota bebhi ari mujeri. Anzi wild boss wewe. But zviri kutaurwa manje masi zviri kunzi clone. Then mukadzi yoyo ndiye handler wake. Sezvatengotaura pana kanonzani Kanye West kuti Bianca the new girlfriend wife whatever because anti Kanye West akangodisappear vadzoka to nemukadzi zvinonzi Bianca is the handler of the clone mamits maconspiracy theory atine chingotaura but zvinogona zvitoriko aiwa zvogona zviriko hambazive vanhu vaivai vanobika vanhu akatero ndiye kuva iye ndiye but because dai anga asiri dai vaida kuita cloning they were going to make someone akanatsofanana naye unoona pandira but the fact yokutoti vakatokupai wenyu chaiye yakazvimba ndiri ndo chaiye akabuda mujeri anzi vibes katiyo ndiye wenyu chaiye abaya mukusadza old boss vibes katiyo ndiye wenyu chaiye wewe asi clown vibes katiyo but the honest truth is clone zvazvo angori maconspiracy maconspiracy chakuti vauri kutaura ndizvozvo muna clone zigwani ngari kuzva uri clone vanhu ndihere zigwatina nhasi hasi kuti anoizi pakangouya nerasta ina ndichanatsomuhwisisa wewe zigwa kabva kuJosa uyu atira asi papakaenda kuJosa zigwa Wazi bana zigwa Zambezi angasipo akazokubatika ipapo maita basa nekuona chirongwa. We'll be back again bi-weekly handiti hatichakupai chimwe futi mamanje tichingoenderana nekuti muri kuvhura hombe here kana kuti hamusi kuvhura hombe. Anyway, thanks a lot to our host for today's episode that is rabbit hole patiri panapa tiri panze tinyatsorova zvedu nekazwa ndosikambambotiona timbodya nyama tambopiwa katsuro nyani aiwa panobikwa tsuro inonaka panapa kana uchikwanisa kusvikawo kuBelvedere just make sure that you make your way to Belvedere and come and enjoy rabbit hole panapa patiri. Thank you. Auro anye yeke. Auro arguma unprotected. Sorry. Shama sorry but Auro unprotected. Zambezi auro unprotected. Zigo auro unprotected viceroy. Ini ndiri kurova uchi
arimwa delusion iyo delusion haisiko iyo haisiko kwedelusion arimwa delusion kwete koko View it. How do you think? What do you think about Baba Shero's performance and the outcome? And you have taken Zambezi. Futhi Raman. Zambezi monpo nyama sha. Wakuti unyima ini. Zambezi monpo nyama. Guys, nipewe nyama. Sasa vakate baba. Watu mpewe nyama hii guys. Zambezi usadarusha. Sherifuza nyama iwe. Ole waburiza imagine Guys, usadaru. Mana usadaro Zviri kwereza mnechite. Mukati nyima nyama isusu. chamakati vengera Mama chimboitire. producer maproducer utanga burisa nyama vanhu atanga vanhu vakutanga ndosaka bondera wanyika mupani ayo amana ngatari nyaya baba Ashero baba Ashero ndi baba wedu maita basa madam watara kukunda but una tumeke yako ikunzwike ndiri kutaura kaizvo nchiti maiki yangu amana ironzwika atobata kama uko ironzwika ndete kubata ayo sabati iri kunzwika alright